Ropa rinodini. Uyu ndio ropa rinonaka. Ana mari ropa rinonaka. Asina zviziva kuti ropa rinonaka akasara mani. Ropa rinonaka mani. Atori testa ropa rake. Yameka chipa kucha mani. Jero kuja vanhu. Oh yemunhu ndio inonaka. Yemunhu inonaka mani. Jeka kwana. Jeka kwana wake. Uchadya mukadzi wangu. Uchadya mukadzi wangu. Uchadya mukadzi wangu. Uchadya vangu. Sara kudya nyama. Uchadya vangu. Amani anodetsa. Anokutonga. Uyapano bandiri. Iwe wasala pano iwe. Nati ndiwe watondie pano iwe. Chicha kwe. Iwe. Ndiwe watondie pano iwe. Chicha watondie pano. Nati chicha watondie pano iwe. Iwe. Juani. Iba. Iwe. Juani. Juani. Iba papa. Iwe kai. Juani. Wawire inani pano iwe. Juani. Nati wawire inani pano iwe. Iba. Wawire inani pano. Juani iwe. Nana pano iwe.